It's the last of the savings, the last of everything. Ndaitombokwana na bucket roupfu zvangu, even half. Toshandisa iyoyo utenga zvinokwana. At least we can make porridge remwana, then sadza manero. I'm failing as a father. It's okay. This will be all gone soon. You don't know fear and denial. What if you get tired for this? It's a phase. We all know kuti mvura yakanaya yakanyanya. Ikadestroya fodya yako. I wish there were agents of Mario's museum. It's okay. Just leave it, babe. Let's leave by the day. We have enough for the day. Arichenda imutenga chovu. Tibikire mwana. It's okay. Kufa nayo. Roma hizi. Imari nini? Ukata mali. Wa 8 yako ni ukata 4. And 4 chumba 4.
$1. Nautenga. Ona page. Icho, Charisa. Charisa. Nautenga. Ngazi. Bobo, kurze. Yoga 5 kg. Oh, okay. Yeah, kwanele mina. 5 kg of factor $3.50. Ish. Anongonozwa neimwe. Kamuoni bora nga peace job zvako. Havana nana chokubata manje. Bamini. Ibo mira izvozvo, okay? This is a business setup. Huh? We don't do butter trade here. Yeah, rape. Right. More win, more dollar. 8. Unonotongorwa sedina pamari yako yeupebve kwana. I'm okay. Haya. Ava vasarumba. Now that's being a man. Master chigame ichi. Papa yo. Moroko. Dzimu wangu nhasi arenge vari active. Ndina mari inoda kuseti kwedzose muchairo. Ande gashamba. Ava vari mudya. Subabikera. 3. Ndebva vadyipo zvadzikara mberi. Wetatu ndewe nhema. Shit. Yabada. Mari yakukwana upfu. Vangobuda namudhara CHINENGUWO unopiwa upfu wako wakaenda. Ndio wini yacho. Ndio mari yako chida. Yeah, I'm going to try last round. Waspire ro vanyasha.
Wasipira. Ati, ngatifabe. Mi. Yeah. Si, mira. Famba. Right mwanangu. Tete wakwari kudzoka manje pachingosvika tobva tatobika handiti mira unouya mira nditarise poto yangu Two. Anowapera kuzari. Anowapera. Ane boots. Ugona kupera. Hiyo kwane. Aisa boots. Nayo. 28. Hiyo masneakers ngakwe. Hiyo masneakers. pfuta yacho zvayatopera naimi munhu asati adzoka ndimurume zviriko here zvandinoitirwa nababa wako na unondaudza kuti ndakufanisa mvura pamoto iye kwakuenda kuita bete rawira mugaka zvakaoma chokwadi. Send them. Icho charo. Wadiba kuta 20 to 30 sneaker mta unaweza kunibaya 30 sio special 20 to 30 andi mtamu kwa ndio nipe Yes. Dobe jamanyasha. Yeah? Wait, what is that already? Kana vari manyasha. Pane manyasha ndosa bhuru. Uya. Ndosa bhuru. Isa bhuru. Ane ngasifamba. manyasha Ndosa bhuru. Kwenda famba. manyasha Manyasha ndakwarwa 18 kati kana 22. ande uri serious Ya fine. yes It's not fair. Mukadzi wangu it's off limit. Ayo bana wati chiriwe. Ndaenda kunoshanda mukadzi wangu ka. Iwo mndarayo mawana cha mapedzi. Yepana yo ko. Yepana isa sina pete kesi. Saka mapedzi kesi. Opete nje. Yepana yo. Aya wembana akajairo. Opete njani mndarayo. Wembana akajairo. Wembana akajairo. Aya boys. Wakaza Mira mikela mchi. Sie. Akona chima kaisi. Ndokaya. Bana dabo siyo ngopoja. Wembana akajairo. Bana. Ukakata ywe. Ya. Ukakata mbana. Wala kiboys. Ndokaya pane yaitika ika. Murombo. Ari chirikuwo. Ukakata mbana uyu. Chirikuwo. Iwe. Daza. Watori mukadzere. Zvakaoma chokwadi mwanangu andekoma isuzeni tinonzi akachibika Hey, Banyash. What's the problem? Chii chaitika kuma shops. I lost the money. You lost the money?
How? Azoziya kuti achipambana pinzaro kumuhomwe ndakabuditsa here. Ndozosandosvika mashops ndisi kuti anchatomboziya kuti chichaitika. Ngamuromba haro vichinenguwo sho. Anyway, let's get inside to big ndapiwa ufuna maisuze. You can't kill yourself over 2 US. No, baby, it's not about the 2 years. It's about me failing to provide for this family. But we are alive, aren't we? Yes, we are. So you are not failing. Thank you. Let's go, Andy. Baby, Kochi? I was thinking of going to South Africa. No way. Ego kuneza nophobia ego. Sikufana. Iwe mbondudza. Waunoziya akaenda ku-SA. Akadzoka akaita progress kuna village. You see now. So I think we should just stay together, raise our family together. Still, I'm putting back to that plan. Because we can't keep going on like this. Yeah, how many times have I been telling you? It's going to be okay. Okay, if you say so. Shall you touch it? Kozo kuti wange urutozvimba kaiwa. Yakona enda kutoya. Iwe zvawatozvimba naye. Baby, are you sure kuti unokurohwa iwe? Andina baby. No. Ndanda kutsvaga mari kaini ndarumwa nenyushi. Baby, ndoyo wakabva wapindira busy yese 2 US sha. It's all we hate, Kabir. And I lost it. It's okay. I'm not judging you. But I'm just saying, Kuti, I understand the effort and everything. But however now sushka pakuvara kudai. Life now one. You know what, babe? I told you. Like it's just a phase. Shnofuresh. And in this moment, I think we just need to continue loving and respecting each other. Especially respect Bangobayoi. That's exactly what holds us together. Baby, is everything okay? Are you sure? Okay. The bed. Dude, don't know that somewhere. And the mic. That's okay, babe. Mugaini mavara waiona mugaini ukashaika waiona mugaini mavara waiona mugaini ukashaika waiona
Manyasha. Maswera say Chinenguwo. Square say. Ningakubatsira ini. Can you come inside so that we can talk? So, your husband came here in Zuro achita kuda 5 kg yehufu. Saka akaya ni 350. Kamti no, ufu wakakwira. Aneti, saka akangobuda vata akuenda. Hana kuti ase? Hana kudzoka. Saka apa, I wanted to know kuti akazoiwana here mari yachikuwedzera kana kuti hana. Because you know, we should help each other as people who stay in the same community. Zvakaoma zvenyu Chinenguwo. Akarasa mari yacho. Saka makazoita zini Zuro? Ndakatizokumbira kumaraini. No. You should come and we talk as men. Maybe vanonyana. Nekuti semunhu wemurume kukumbira rubatsiro kune mumwe munhu wemurume hazvinhu zvakangooma. Yeah. Hey. So, this is what I'm going to do. Ndakukupai 10 kg yehufu, okay? Maita basi. Vakangowana kamari ka vanoya vachibhadhara. Don't worry. Asizvekubhadharana, you know. This time tungobatsirana. Inga maita basi Chinenguwo. Yeah. Thank you so much. I don't know how to thank you. Nah, don't worry. Kungotendana. Ko inonzi chi? Mafuta mchini nawo? Yeah, mafuta tinawo. Asa akutopera. Oh. Okay, galva ndangokupai mafuta acho. Maita basi. Mstende. And unonosvika ndichinovaudza baba Nyasha kuti ndozvondaita. No. Mukadaro manje ka. Mune makukanganisa. Like what you say. It's not easy kuti murume abatsirwe nemumwe murume, you know. It will destroy his self-esteem. Zvino manje ndinonovaudza kuti ndazviva nepi? Nah, just find something to say. Maita henyu nemwoyo wenyu wakanaka Chinenguwo. Thank you so much. You're welcome. You came back early. God blessed Mika with these groceries. Nangona kuti no need kuchienda kumarisho kwacho. Wazonovi? Ndasangana namai Mutsa. Ndichangofura pamashops pai. Wavaziva mai Mutsa. Wavekutiza mari yako? Mai Mutsa kave 8 US yangu vai. Saka mafuta wazita zemu? Mafuta $6. Vobva wangotika since vangu wagarisa nemari yangu. Wakati rega ndichikupa 9 US. Ndikakupa 9 US. Ndobva ndapinda nawo zvangu mumashops. Watozoshandisa iri 10. Ndobva wapiwa dollar change. Oh. Inga mwara atinza. Mina nachaizvo. Yes. Zvinoko sisi Nyasha manje. Vakamuka here kanotifarara. Patero ndofunga uzata tombosvika kuno. Angatora ko isota. Gomba Nyasha. Gomba racho. Rega ndibike. Basi futi sisi vacho vakarohwa nenzara vakazomuka vanonetsa manje. Kasaka wafa. Gunyaya, ere gunyaya. Aiwa gunyaya isi. Gunyaya, ere gunyaya. Ne baba Suze. Anda kuti kana makudzoka muende muri wewe. Muri wacho uri kuti.
ikakaka kadzombe kakaka kaizozereka unengochiiteka ndokana kuputitsireka imi kuputitsa kwekuita seko muda kundiputitsira kuti ndabvunza nyaya yemuriwo dofu hapana kubvunzi nekuda kuti wabvunza muriwo haisi nyaya yekubvunza inyaya yemabvunziro mukadzi wangu haisi mwana wako hapana kana pandambokuitei mwana apa baba Susan ini ndangoti ndanga ndaisapoti isadza ndichiti muchauya nemuriwo hamuna kuuya nemuriwo wacho mai Susan sorry hapo mukadzi chiro siku yenyati imi tinodya sadza nenyati here panapa haisiriyo nyaya yacho kana inotoboosta confidence nyati ukarwa siku ugaina kachivindi upinda mugadheni utema mavheji wakaruwa nenyati uri kuti zvakaoma masi kunengwa zvinenge zvakatooma ukuti kuziva uri kuona inini nditore nani ndatotenga nyati ndikauya nayo yatanza kutenga hangu nyama vamwe vari kutobheja vakadzi kumakasa vanyacho vabhejwa kumakasa utore izvozvo zavira vako matigwe fara mai dzungu avadya pamakasa kamari kake aku ndichibeja kasinyika udzore mari ganza nesinyika ndobheja mainyasha ndinongoti mafanisi ngati kudhakwa here ndobheja mainyasha wabheja savira wabhejwa kuda CHINENGUWO watohwinwa adyiwa mukadzi nemi baba Susan zvino zvaabhejwa zvichafamba sei Amen. My Susan. Vakuru vavati nhamo yemumwe hairambirwe sadza sandizve asi zvinhu zvikafamba zvakanaka savira vako mainyasha vatotopeka tunhu twavo vakatonanga kwaCHINENGUWO pandivahwinwa mashora akadaro ina zvakaoma nemi mamuka sei zvenyu baba Nyasha? Tamuka mamuka sei maimutsa? Aiwa tamuka. Vari sei kwa mai Nyasha? Vari variko zvavo kumba. Muva mhorese. Nice. Muvaudza kuti hanzi namai Mutsa handina kukangana chikwereti chavo $8. Asi vangu vasina kukudzai. Ndine chikwereti chavo $8. Vanga vamboitaura nyaya yacho. Vanga vamboitaura. Saka muvaudza kuti ndinovapa kupera kwemwedzi. Alright, ndovaudza. Alright baba Nyasha. Wavaziva mai Mutsa? Ave kutizana mari yako? Mai Mutsa akave $8 yangu aya. Saka mafuta wazita zemu? Mafuta $6. Vobva wangoti kasinzi vangu wagarisa nemari yangu. Vakati rega ndichikupai $9. Ndikakupai $9. Ndobva ndapinda nawo zvangu mumashops. Watozoshandisa iri 10 ndobva wapiwa dollar change. Gogoi baba. Apo, anti. Memwana. Manzo zvakaitika mari mwezi mumashops. Anashanda kuziva inanzi. Anzi murume wenyu akakubheja ipamakasi. Akadyiwa futi. Wati? Amusiziva. Anzi akatoenda ane $2. Anditi akatotamba ikasvika pa$5. Ndobva adyiwa. Vanzi chibheja kamasneakers ako. Ndobva ati aiwa. Ndobheja mai Nyasha. Ende kutopererwa chaiko. Asikana zvevarume ka. Iwe ugona nezuro akatoya abva kunobheja njuga mari iyoyo akanitaurira kuti airasa. Inga varume matinazera navo shuwa.
Saka naimi saka zvichiita swai ukuedza kureva kuti inini ndakunoita mukadzi wachinenguwo. Inini papa hangu handizozivi. Amanje anouya Mike achanyatsondiexplainera kuti ari kumbozama kuita sei. But kasikana musazoite zveviolence. Domestic violence board. Lazani siri nda kuti. Hapana violence yendoda kumboita ini. Indoda kungomubvunza kuti angoexplaina kuti paaindibheja aiedza kuita sei. Chete. Imagine kuramba nemasneakers ake. Achibheja iwewe. Yowe. Sena mbona zvakadaro. Saka masnika ake Mike, they are worthy kufura inini. Wow. Anyways, inini ndakunopisa kuchairamba. Nanangoti ndoyozodzosa wangu kuti size 6 yemasnika yakakosha kumudarika. Tionana. Ndakona kusaizo. Maskura zuka manya. Ko inda asi pane chandakakanganisa. Beti yenyu yamakaita achinenguwo ndakainzwa. Ende kana manje manga muchifunga kuti inini Come on, Halenyasha. Inini I'm a gentleman. Did I ever come to your house to tell you about it? Or did I ever come to your house to claim my price? No. Ask anyone. Angaripo pa shows paper if I forced your husband to bet you. To ask. Achinenguwo. Saka mungoti nyaya yacho ichaitwa sei? Aiwa. Hapana nyaya paya. Kwanga kungori kungotandara ukuvarume. Saka what do you mean kuti hapana? Hapana, yakatopera iyo. Amenyasha. Are you a parcel to be one? You are a human being and I respect that. Saka imimi chinditaurirai kuti dei manga mabheja anditi maisa mari iye akakubva akudya iye akabheja inini maita sei? Oh yeah. I see you're suggesting something. Tongonzwisisa logic yacho. Murume wenyu ndangana muti no. Iwo bheja masneaker. Anditi asi masneaker akarakidza kuti masneaker akamukoshera. Zoti dai ndakawina masneaker ndaima collector. Chinyarara mwanangu ande kumba ndokubikira porridge. Mera ndimpa mazepa ndikubva kuno order. Aiwa. Try. Musazvinetsa. Maita basi. Mira ndanongo kutsvagireka muri wokunobika. Aiwa, maita achinenguwo you've done enough. Musazvinetse. Don't worry. Maswera. Maswera sei. Aiwa, taswera hangu. Maswera. Ndanchiverenga kastock kushopu. Okay. Ndaonoti tinned fish dzakashota. Hey. Fish. Kwenini ndadzikanganwa sei nini, How did I forget? But nazinyora one pa list. Sachinenguwo kwakuchembera kwakuchembera zvishuwa, including chingwa. 3 loaves were missing. Yeah. Chingwa ndachitengesa muroad nemachunks. Tengesa chingwa muroad. Tena anotenga chingwa muroad. Ndachitengesera mukadzi waningirino wa Mike. You mean Grace? Grace. Grace. Okay. Ingaita hake. Just tambo boost all myself. Yeah, sure. Right, again bonogesa sha. Alright, siribo. Alright.
the direction our marriage is going. I suppose. You know, like we always do if we have problems. We solve it on our own. So I want to apologize. I let my ego get the best of me, and when I beja Japanjuga, I shouldn't have done that. I'm really sorry. Ninaanguka au ngonjisisa tuwai masnika ako akakosha frankazi wako nyangwe shikanza undidi aundi disrespect pa inini pana patinorara nenzara tinoswera nenzara but andina pandakambokudisrespecta in your absence. Yo wakati no masneakers angu msabate ngatoshika Grace. Please. See. Are you sure? Yes. Baby, please. No. Baby. This reminds me of the first time I met you. And it's been part of our journey. This is the only good thing Jasara since the lockdown. Babe. Let's fix this. Let's fix us. Right. Pane zvasara. Zvakwana. Okay. Kana zvapera izvi Grace. Unodzoka, okay? Maita basa Chinenguwo. Uchitendei Grace. Grace, you know what? You're too beautiful to suffer like this. Maita basa. Again, chienda kusati kwasviba. Saka, unodzoka mangwana? Maita basa. All right. Umaswera. Ngana sitatengesa. Ndaona ka Grace akatakura nemazigrocery panzamo. Yeah. That's great. Chibve mangondipaka mari yacho ndingonoorder. Mashura api kwa? Mari yatengesa na Grace ru. It is safe, don't worry. No, I need to see it. Irikupe. Aiwe. Grace, aitwa transaction nehame yake. Mari mfoni. It's okay. But pane zvimwe zvinhu zviri weird pana. Alright, ngontransfera mari yacho ndozongonoita transaction yacho kumberi. Aiwe, inda kubva watatekiteki nemari kudai so. Why? This is a family business and everybody needs to be accountable. Sekapa? Alright.
Alright. Saka iwe watamba makasa nenjuga nemari yemushopu yebusiness. It's okay. I'll get to the bottom of this. No. Waiona mugaini mavara, waiona mugaini ukashaika, waiona mugaini mavara, waiona mugaini ukashaika. Tanga nyaya yako kunokumbira zvinhu kwaChinenguwo. Izvo zvandaitira mari chete. Kupi? KwaChinenguwo. Yo, usandite grade 1 unzo. Usandite grade 1. Konda kuita grade 1 papi. Oh, saka kwaChinenguwo ndokwaanoita mari icho. Ndomwadzoka masikati anaya. Ha? Uchikwa mwanonanga unogeza. Answer me. Saka munhu achabvumidzwa kugeza here pamba panapa. Woka 2 in less than 5 hours. Huh? Alright, saka ndichaite mari icho acho. Iyo usandite benzi iwe unzwa. Usandite benzi. Hey Mike, I'm helping panapa pauri kukundikana. Imosha. Mama, mukende makapfeka hembe dzeChristmas. Sara nababa wako. Mama, ndikunzwa nzara. Unopinda mumbaotora poloni. Asi mama manga muchichema. Aiwa, iwope mwanangu. Tete wako waripi? Vabuda. Oh, alright. Novamirira ndikudzoka ndi. Ndodzoka. Guys? No, you're so kidding. You've thanked me enough. I see. What is it? I wonder if you're very sweet. You know, when I see a woman who've had enough for too long. I see a woman who keeps giving to a man who doesn't give back. I see you. Very beautiful. Ngone mashoko amandiuzaya. Ndane nguva yakanyanya ndisati ndaka. Saka zvakadaro Mike ibofu then. I wish life has been kinder to me. So let me thank you then. I'm sorry. Which guy? Wow.
Naswera sei bana. waiona mugaini Sio usautondo leo. Nyago uramba uzokumira magrosari kwa CHINENGUWO. Yes. Nei banyasha. Kwa magrosari acho munotengera. How dare you talk to me? Iwe sokungandiro ere magrosari unotengera magrosari murume rudzi asingagona provide for his family baba bana. Manje ndakuyenza ene ndakatopeka bheki rangu andigarire izvozvo ino. Hey, pack your things and go. Ndinotoenda handigarire nhamo. And manje let me tell you, uchasara uchitambura. Handi mweya kumusha kwenyu ndo yandipa urombe uhu. Inini ndiri kutoenda. Enda uri kutosara ene ndiri kutoenda. Saka abeka kwati chi? Hapana, ndakangoudza kuti ndadzoka. Saka mudhara akamukira akabuda svika watu wakatotaura. Just make it clear that you no longer want this marriage. Haina ndichotodiwi. Good. Yeah? I'll take care of you. Good care of you. I know. Thank you. Saka shokuna ningasi. Yeah. Kuneka iyo chembere kumba kwangu. Naye ungabva wati chemberera. Tutadzani baby ndakatesana nika sweet 16 yakadaiso. Yeah? Okay, sweet 16. Iwe unomboziva ndiri mukadzi mukuru here ino unoti sweet 16. Baby, ndikakuona ndinoona a sweet 16. Not only 16 chete, but a beautiful sweet 16. Adhiroboya yunaka zvikudaro ini. Wakanaka baby. Usakozvona kuti kana ndikakuona so my hands are always over here. Iwe muno mukateni here. Chiko iwe. Mukati mangu muno mapana notoona kana. Chiwe. Chibe. Waspire, mira, waspire. Waspire. Por ahí. Para mañana se desapura. Uya. Desapura. Desapura. Ane gasa. Autunduudza kuti chikafu wapina nacho mumbawo nechawana nacho nezuro uri kuchiwana kupiwo uri kuchiwana kupi iyo usanetsonge mwana mudiki urunzwa sanonge mwana mai musa ndakaona koko ndavaona mai musa urunzwa ndavaona nhasi ndati iwe Utapiwa na CHINENGUWO anti taura This. No. Kwenda famba. Mainyasha takwawa 18 kata. Miguel. Look at yourself. I am looking. You've been drinking since morning, Baba. Since yesterday, Baba. Good. Aiwa, musataure muchidaro veduwe. Why not? There's nothing left for. There's always something left for you, Jam. Mikey. My wife is gone. My child is gone. Even my name is now a joke. What is hating me
most is people think I lost grace because of Chuka. Maybe they are right. But I think I've lost it before that. Oh, yeah. This is my grocery. I am on right. Until Chinenguwo comes, starting to help, smiling. Do you know what to buy my groceries? Yeah, you go straight to the bathroom. No greeting, just bathing. Mike, no, you are assuming things, you. Eh? Uni proof here is utaura mwangu. Tija, it's not proof. But the dots are connected. Telling me. Kana baba Nyashi. Dai matotevera mukadzi wenyu magadzirisana. Muchitogawo basi. Fana mburara iwewe. To right so. Saka iwewe unobvuma here zvaari kutaura uyu kuti wakamurova? Wongu tete, kumurova ndakamurova. Asi apa chanda kutokumbirawo ka. Mubvunze muzukuru wenyu kuti ndakamuroverei. Akandirovera magirosari ndakapiwa naChinenguwo. Iye Chinenguwo wacho anga akupa girosari iroro pakuita sei? Aikupa pakudii? Imi, asi nyaya yeupumbuka yetiri kutonga panapa here? Nai mukwasha. Akahura here Grace uyu? Akahura here ndimuzvambaradze izvozvi? Handidanani naye. Kuti acho kwaliteteka. Handina hango proof yekuti vaidanana here naChinenguwo. Asi zvanyanya tete. Magirosari acho anga anyanya kutengerwa. Iwe uchibva wataura kuti magirosari acho waitadza kutenga. Saka ndobva watirega ndihure. Ndozvawakafunga ndozvawakaona kuti zvinoita zvekuhura. Uti ndinosekerera zvisina basa rese here panapa. Uda kuti achihure iwe? Watodzani? Manje zvamungutaura izvozvo zvaina ndina basa nazvo. Ina handichamuda. Manje ndiye mukwasha watinoziva uyu kumba kwedu. Uri kutakura mabhegi ako uchidzokera naye. Handina kwandinoenda naye. Inda kutenda kuna Chinenguwo ndigare nerobe. Uyu ndiye mukwasha watinoziva uyu. Iroro beroro. Augare pano hauna nzvimbo panapa iwewe. Manje ndiye wari kudzokera naye. Paari kutoenda kutakura mabhegi ake uchidzokera naye. Augare panapa. Rombe munhu wakanyengerwa nemunhu here handiti wakamuda wega. Maswara sei? Tokubatsireni. Ndiri kumbotarisa. But I think hamuna zvandanga ndichida. Mamuchideko nhai mainini. Pamwe zvamuri kuda zvirimo mustoreroom. Ndanga ndichida mayonnaise, but I can see kuti hamuna. Aiwa, mayonnaise ndinayo zvangu. $2.70. Asi pamuri ndogona hangu kuita $50. Oh. I think ndarasa mari on my way.
Grace. Grace, ma. I hope makuwa ndungonzwa zvangu mumasendiraini. About? Asi usati wamanzwa makuwa acho ekuti iwewe uda nemurume wangu. Murume wenyu? Murume wangu. Inini? Iwewe. It's okay. Kana angori makuwa hawo. It's fine. Mufambe bo. Koyewe, mkazi wako uzwa nani? Amo. Kuto mori sana hizo. Yes, baby. Let's njibo. Nandisipo. Mike Hawiyana na Sekuru vakandigadza dare. And I told him point blank kuti I'm choosing you. Wow. Manje namdara, they chased me away. I'm stranded. Okay. Iwochita so. Ndakukupa mari anditi $50 unotsvaga one room. Izvo zvinopata kuzonyaso chifadaya man. Thanks, babe. Ko madam wako vakususpect. Hanzi. Ndazviramba iyo. Hanzi akanzwa makuwa. Amino mahunga. But anyway, ukaenene notora mwana ndimanyino tsvagarumu pachini. Change. Mabuda panapa mune $100 ko $50 yachiri kupi change. Iripi? Mari inge yatorasile. Zvakaoma. Iye munhu ari kunhonga mari yega. Unopfuma zvake. Mari asawo $50. Grace auya muno machita arasawo mari anga achida kutengesa panapa. Zvakaoma panapa. Kuzvageredzwa kutaura zvine inini. Ndangoti, it seems like you guys have some things in common. Chat. Ndamboti. Wewe. Ukwani wanzwa? Ndokadini nikaGrace katsvina kaka. Yes. Ndamboti muri kudanana here? Ndangoti, it seems like you guys have some things in common. Chat. Unless of course you're trying to tell me something. Bazareni. Kuna vazotenga kamainizi yarasiwa mari nemukadzi wavo zvine basa rei? Akaoneka ndiGrace kwanga muchamudza mari vanza. Iwe. Haizvo $50 ndokubva kubvunzira. Iwe. Grace anditi Grace irego yakashoma imunomheri. $5 change yakaenda mupa. Kana kuti maamishobhadha zvenyu ma-customer service fee. Customer service fee. Customer service fee. Chico, siyana neni mdarayo. Siyana neni mdarayo. Mdarayo siya. Wantora mukadzi wangu mdarayo. Iwe, anotora mukadzi wako yo. She chose me. Mdarayo ka. Denga upinde mdarayo. Denga upinde mdarayo. Namda, chikoni mukadzi wangu mdarayo. Chiko kaniyo. Ika usina tsitsi mdarayo kaniyo. Chikoni mukadzi wangu. Upinde denga mdarayo. Ndiri busy kutambura kubalanisa stock yekushopi. Uri busy kupa kugroceries kumahure kwako. Iwe. Shopu yacho ndeyako here iwewe. Ndeyako. Chirokeseta yangu shamwari. Ashupi mvume kuhurewo. Pandakakuroora iwewe. Ndakakuroora shopu iyo yapo. Hauna anything to say about it. Wakandiroora kwekuita sezvo zvinopa kuti uhure. Mari yacho ndeyangu. Ndoita zvandoda nayo, okay? Manje ukasasiyana nehure rako iroro.
ndamwari kudaiwa sondokubura unoenda kujeri unoenda kujeri andakana basa nazo as long as mafa full stop kuda kuhasha kuita kunge guru kuda maina ndina chandotya chana andina haiwawo asi chinongoone sure is it because andikwanisi kukuzvarira vana undihurira kudaro and that's the reason why I'm trying somewhere else ndakuona kuti ndiana neproblem between you ewe mukadzi wewe andakamubhejero kanyi ndakamuwina and that's that machida kuona munoona Gogogoi. Svikai zvenyu maChinenguwo. Makadiko Banyashi? Tiripo isi. What do you think? Murume wenyu akandipedza. Ndonyaya yandatofambira kunokuyo. Inini hangu handisisine nenyaya iyoyo. Vakawinawo. Inini let them enjoy each other. Unless mune zvamuri funga kuti tiite sezvo uyu vane zvavari kuita ikoko. Wow, kadoreka kamuri kuno kari kuvhiringa ibrain amba kuita kwekuita sei? maChinenguwo. Haisina wedoro maChinenguwo. Alright, iwo pane zvavari kuita izvo zvavari kuita. Pane anonwa doro. Mainyasha wane pamwiri. Ndipani? Chinenguwo. Saka apa muda unditewo seini. Ndatoda kuti iwe nenika tibatsirane tibvise pamwira. You rich people are crazy, aren't Saka inini ndiri kubenefitei. $500. Mungotanga ka small business kako kana kuchengeta huku. Taritasa. Usonoti unenge wanyanya here shamwari. 1,000 ubva. Alright kwacho 1,000. Deal. Asi maChinenguwo. Imimi hamusi kuona here kuti ive nyange ndakabvisa nhumbi. Still vanongodzokera woita umwe. In fact ndokuti ndiitewo mari. Makaita imwe nhumbu ndobvisa moni pa1,000. Makaita imwe moni pa1,000. Makaita imwe moni pa1,000. Mike. Mushonga wandoda kukupa handiti ndewekuti chibereko chake chibva chavhara pamwiro popo pabva. Ndoda kuti Chinenguwo abhilive kuti ndiane problem inokonzeresa zvese izvi. Asi mamuita vanhu. That's a long story. Anyway, mazongorambawo henyu apa kuti tiite 1+1 square but uzondodzokera nemari yangu. Ndada kungotesta kuti how faithful are you neplan yenyu muri loyal here. Saka dondwani mangwana cheche ndatopedza mangwana. So uyotore mari yacho mota.
Wadatidzwa nani panapa? Come on, Grace. Uri kuendikadika. Uri kudei? Twatongono hangu nyasha nekusiya mugrosari. Akarara. Uzodzoka another day. Grace, ndakutokumbirawo. Umira ndona kumira hangu kusvika amuka. Because there is no other day. Ndikuenda kuHarare nhasi. For good. I know what I did was bad, Ukuruwa, but please do kumbirawo. Okay. You can come in. You have a nice house. It's beautiful in here. Thank you. So, kunenguwa Harare? Ndakaona basa. Noshanda pakambani inotengesa fodya. Floor manager. Wow. That's good. So that means you're now back to business akuri kutengesa fodya nekurima. Techirumborima ireso. Tichakutotenga fodya yacho. Nditava manager. Ndokumbira wambuya kuno. Wandotaire mutsime ndinatotonera. Rega ndikusherera. Thanks. Yeah, you're welcome. I'm very empty, I'm not eating that shit. Ati ko achikumbira wana nyasha ndoenda naye nhasi. Ndonzwa naye nyimsiya makusenda kwenda. Alright. Asikuramba pandichitanga nanzo kuti nyasha wacho anobvuma. Wakara unomusi vanoti adi kusiyana namai vake. Kunyasha enda. Tamendisa zvangu kwa baba vake. Ati nimbowana quality time newe, so anatoka mangwana kusini. You look like me. Iwe. You look like me. She's a bullfoot. Oh. Chine. See? Danzwa pain neche apa. Sorry. Pamwe kana ndizanga chikika kama. Iweka. Yeah. Chibe. Grace. Chi. Chibe. Grace. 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 Chi. Grace. Grace. Grace.
Grace. Grace. Baby. Grace. Nah, shachiku. Grace. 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 Oh, Grace. Grace. Daddy. Yes. Mama wako yangu wauzontora. Nezuro wakati ndugu ya Maxen. Wewe pakati pako na mama na daddy unaona zodani. Mama. Argo yangu ai. Asa usidena nini kwa nani? Roda Daddy. Tenda tesi na mamaka. Yeah, mama wakatosa nenda take kwa nani? And you want to stay. Eh. Yeah. One happy family. One happy family. One happy family. One happy family. Yes. Good job. And usave bana. Asa. Bravo. Super Miguela. Teacher Neve. Wadi. Tombo jimanya. Iwe ngoya ngari baga tinambo jatabu. Gembula. Ah. Man, as you can play it differently. Different. Tawrati. Teacher what is a Jose? Ah. Nige. But that's not what is a Jose. But your case are very different. What is a Moshago? Ngari ma dark chapters impanga. Maizio. Eka shoot ya munu pa gambling table. Abato kira pa sport. Nenda tufana to drama. This now do tease wakomana indida zvekuti waimaizo muntu azinzi mukomana akaiswa tairi nemoto. Yes xenophobia kaedu ye. Ah ndakaona zviri nandingoshotoka izi. Yeah. Moto chiripo. Futi ndogara ndinayo baba. Just in case auzoziva ninga chikuforonda. Wawanda mabvinazi kana. Ndokupa 2 eyes izvo. Umbonipa. Isa 3-1. Ivo nangokupa nebullet racho. Mune last one bullet. 250. Azvinetsa. 250 ball. But nenda kukupa futi yacho. Ndobvisa bullet round. The last bullet. What I hit. Ndokupa 3-1. Rona sini. Kana watori buditsa there is no going back baba. Zvaunenge fana kutongoita ndizvo zvaunenge kufana kutongoita. Ungato mecha passport.
mugaini mavara waiona mugaini ukashaika waiona